Murisei, murisei, mose kwa muri unotamba ire, muno dakara ire, pikita lady, saruko lady, haruwa lady, maive pa mashingo, maive pa pikita. Datsuka sa karede duwe, ninyo yego titete tiuda live, wara kukumbira magari, we mujobeki, wana we kuzimbabwe, wara mujimbo ye kujobeki. Kuti mukwane, wana kwane sao muyi ente, kurandbeki, kujere, kunuwa iko kwa sumba, mai guru, mukoma wa mai princess, mai princess watu kutawara mai waya weku urairwa mwana wavo, na sisi wavo ni mrumu wavo waka nukanda mwana, kudamu mwana, akazo nungwa afa, wakati zira kunu kusouth Africa wakazo batwa, waya weku batwa na mo boys muneti, wari kuti iwo kukoti, loya ravo uraka mwarisa, shukuti shukufungi ziru, otivano guna kunguregezu wabakaenda, nukuti shiri kunzi apana umpo, unubati kakuti vane mosa, vane shavakapara. Saka, imindo funga mnuzi zote mutemo unushanda ne umpo. Saka, wari kuti iwo, wari kuti, kana paini vanu kwanisa, shinga gona kuitika ndezo kuti vare mujobeki, vayende kurandi beki, kunu wakuru kutongerwa, mai guru wa princess ne murume wavo, nemusuwe china wari kupinda mkoti. Kana pane vanu kwanisa kuyenda, vono ratitira, vachizama kuratiza kuti vanu ava, vane mosha, vanga vachikumbiru wakuti muyende, ne uwandu, mundora chizira naika, ndofunga nyaya yakaitika munoiziva, inyaya inosiririsa inoshungurudza zvikuru, izvezvi mwana nanhasi haasati avigwa, zvinhu zvacho zvinenge zviri kuda kunetsa. Saka vanhu tatichikumbirawo kuti tiende neungwaro wandu hwedu kunyanya vari mujobheki, tibatane, tinoratidzira, tinokumbira kuti justice yemwana iitwe, kuti mwana akwanise kunge achivigwa. Mana akwanise kunge achizorora murugare. Tokumbirisa, tinokumbirisa. Kana tichitaura zvinhu zvine musoro, tinokumbirawo kuti munge muchishare kuti pawanike kubatsirikana. Mhondi dzikangoregedzwa. Munozviziva kuti kana vakangokwanisa kuregedzwa, vanokwanisa kutiza vakaenda kumwe kunhu kwokuti havazokwanisi kunge vachiwanikwa. Kana vakange vangoregedzwa chete, vane access yekuita zvese zvavanokwanisa kunge vachiita, vanokwanisa kutiza vakaenda kure, vanokwanisa ku zvokuti hamuchazokwanisi kunge muchivawana. Ende muno mujoni hapana munhu anenge achakwanisa kuramba achivabata nokuti hakuna kwaunenge uchakwanisa kuvaisa. Saka ndo zvatiri kukumbira kuti vanokwanisa kunge vachienda, ngatibatsiranei natete Tilda, ngatibatsiranei kutenderedza shoko rifambe. Vanhu ndinozviziva kuti muri yeZimbabwe hamunyadzisi, ndinozviziva kuti muri yeZimbabwe munobatira pamwe chete. Ngatibatirei pamwe chete, tiendese nyaya yedu, tiende taka neuwandu hwedu. Takanyora kuti imhondi ngadzivharirwe mujere, ngadziendeswe kuZimbabwe, vandotongerwa kuZimbabwe kwavakaparira mhosva. Ndo nyaya yatauya nayo pano veduwe. Tinokumbirawo kuti tifambise shoko, tinokumbirawo kuti mumwe nemumwe ipapo pauri unotokwanisa kunge uchifambisa shoko, kuitira kuti mhondi idzi dzisaregedzwa, dziwane kutongerwa. Munhu ngatongwe nemhosva yake yaakapara. Vakauraya, saka ngavatongerwe kuuraya. Vakauraya mwana asina mhaka, mwana akanga aine potential yokuti aikwanisa kunge achitorarama mamwe makore, wokuti aikwanisa kuzova president wedu wamangwana, wokuti aikwanisa kuzova dokta wedu wamangwana. Mova nezwa rakanaka, mova nenguva yakanaka. Shoko ngarifambe, shoko ngarikushwe. Bye bye.